Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana ungo wagara uri mugari wepanapa dangokutenda nekuda sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, mukomana Shadaya azongopfekedzwa boots size yake inokwana ari kuramba zvakachita hake ruzha, but size yake apiwa kudhara, size yake apfekedzwa kudhara, ende vanoona nevanoziva vatoziva kuti aiwa munhu apfekedzwa chi good size. Nyaya yekwa Mtukudzi yakabuda kudhara, zvakaitika kudhara. I think last week Saturday ndo pakatanga kutaurika nyaya idzi, vakazoendawo paOla podcast show vakanotaurawo side ravo of the story kuti zvavari kuita sei zvavanoshuwira. The reason why ndaisaita nyaya iyi itimu rangu itimu rangu zvekutodaro handitika tatitori nemaprojects tanga titori lined up kuti tizomhanya nani naSelma, ende tikatombokommunicata madays anga ndichiri paden, but ndakazongobva mandaya John, and then from there tinozombokommunicata futa handitika, and vanhu vekuti ndotonakirwa navo art ravo in terms yemusic, mashows avo kushewood taigara tichienda tichida sei tichinakirwa nengoma mawan chaiyo. Saka ndasingada zvangu kuita involved kana kutaura anything panyaya iyi, but ndazongonakirwa panzi mukomana iwe Pfira dhendi. Ndati Pfira dhendi, Shadaya Pfira dhendi. Pane pangu pekuti unenge uchizvitanga wakapenga uri zifilosofi rakaipa, une rimwe zifilosofi risiko, hameno zvinhu zvaunenge uchida kuita, uchida kuzvita kunge unogona kutaura uchita sei, but right now chiri kushanda inyaya yeexperience. Hanzi hauna kana mwana, hauna kana mukadzi. Saka panyaya idzi kaidzi zvinhu zvacho chingonyarara. Dai ndiri neShadaya nekureba kwandakaita kwakuenda ingopinda mubako ndofuga musoro ndandanyararawo zvangu ndosiyana nazvo, because iyega ndiyakungoramba achingoukura, but vana vakataura. And mukateerera the interview ya DJ Ola, you can feel kuti vana vari kurwadziwa, vana vane pain. Handisi kutaura kuti ndiri kutaura ndichisaidira kuti mafesi angu whatever, but they have been trying. Dai iwewe Shadaya pakafa mudhara wako, wakazozvinzwa pasocial media kunzi mudhara wako afa, how do you feel? Saka pane zvimwe zvacho zvokuti tinozongoda kuzvitange takapenga tiri malegends tinoita seka, but apa tiri kutaura kuti vana vari kurwadziwa, they are in pain, and vakataura kuti titenderewo titaureke kupedzisira, and vaitawo the step yavakwanisa. And mukateerera some of the music yatukuka inotokuratidza kuti Desi uyaweka aidiwa zvake, but ainenge aine kakudzvanyirira. Mukomana anga akaremerwa ende mawani. Ende ukaona munhu wechikadzi anoita chivindi chekunosvikoenda pane umwe murume, pamurume wemunhu waanotoziva kuti ane mukadzi, baba zvakawanda zvedu ngatisatauri sei, but tangoti tese tingoonesana kuti ndo mamiriro akaita sei akaita zvinhu. Saka panapa da kunzwisa video, da kuratidza video clip Shadaya achinzi Pfira dhendi. Vandisandapinda zvangu video iroro, ndiri kutaura izvo kuti phytomed ndogwenzi riri kushanda, ndogwenzi rine simba, ndogwenzi riri kuita zvinhu zvamanje manje. Ukaita musoro unorwadza, ukaita mudumbu, ukaita musana, ukaita chipi nechipi chawaita, bata namba dziri pascreen idzo handitika. Kana uri muSouth Africa, bata namba dzakanzi +27 idzo, wotaura nani naFochi. Kana uri kuZimbabwe, bata namba dzakanzi +263 idzo, wotaura naNyari. Ndo vanhu vacho vari kuita sei, vari kuita zvinhu zvamanje manje handitika. And then tiri kutaura kuti kana une bhindauko rako, bhizimusi rako rauri kuita, hombe kana diki, uchigara munyika yeSouth Africa, aiwa zvanyore kuregister company, zvanyore kuita sei kuregister company. Saka tiri kuti ngatiregistei makambani. Bata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo, wotaura naye kuti tabva kuna DJ Holly toda kuregister company. Waregister company
unomba wavhura an FNB account. Wavhura FNB account, zvinhu zvako zvakuita sei zvakutoendeka. Wakuita sei wakushanda usingatye, wakushanda usingaite sei usingavhunduka handitika. Saka bata Owen panhamba idzo dziri pascreen, wotaura naye okuitira mudhiginyira wacho handitika. Rega tinzwe kuti zviri kunzi chii panyaya yaShadaya ari kupfekedzwa dhendi. Hanzi ari kunzi Pfira dhendi, ari kupfekedzwa boots size inokwana. It's not right. One ex-user reacted to your issue by saying this, and I quote, Selma represents a lot of children or adults who are from broken homes, where the fathers, where fathers starts looking after children of women they are with and neglecting their responsibilities they committed to unprovoked. The trauma of being a victim of a broken home is ageless. It transcends the generations. If not taken, this spills over and over, becomes a chain reaction. It is wrong to neglect children because of differences with spouses. The brokenness that comes with this process breaks more and more homes. Close quote. So I want to hear from you. Is this the case? Maybe unoziva song yababa edu inonzi Napwa, yeah. I think I'll just say chimbori iteerera. That's my response to that. Yeah. Song hiyo inonzi Napwa, ukaiterera ndopa unoona kuti Tuku anga ari pama1 zveshuwa. Hanzi ndatomuranda pamba pangu, nditori muranda mumba mangu. Zvonzi usachengete vana vako, chengeta vana vangu. Ndo nyaya dziri kutaurwa navasikana ava. Ndo zvavari kungobudisa pachena chete kuti tizvizivewo, tionewo kuti ndo zvavari kusangana nazvo. Saka ukateerera Napwa wasingazive song iyoyo, I encourage you kuti munoteerera. Ndo pamutanga kuona kuti mudhara Tuku aisangoimba chete, anga akaremerwa. Rega tinzwe kuti vanoti chii vasikana. Napwa. Maybe for the benefit of those who are satamboiteerera, inotaura nezvei? Inotaura zviri kutaura. I want you to hear it from but the inoda kuti munzwe ivo you can play a clip omboinzwa. Yeah. Napwa. Guys, if Mamsa go and look for that song and maybe kubatsira. Another harsh critic by the name Shadaya, had this to say about what happened at Pakare Paya. And I quote, Selma Manatsa, no longer Mtukudzi in brackets, is a perfect example of what happens when a child inherits a parent's bitterness. This is a married woman in her 40s who is still making drama over her father's legacy and inheritance. It's clear to anyone with common sense she's simply bitter. Her father, Oliver Mtukudzi, left her mother and married another woman. Left everything to that woman even when Oliver was alive. She was always dramatic and very disrespectful to the extent that when he passed away, they were not in talking terms. She has been in the music industry for over 2 decades, and the only thing she is known about is her drama with her stepmother. Many young female artists have come and forged their own names, but here she is clinging, to her father's glory. Does she even know why his father dumped his mother for Daisy? Listen, children should not pick sides in their parents' affairs. Close quote. This is a harsh critic from, Shadaya. Hanzi, would you say that is what you are doing, or is just, First of all, I think we've responded already. Yeah. To all of his points that he thinks are points. And the second thing, he has no right to comment on this. He's a young boy. He's not married. He doesn't have children. He knows nothing. Because it just tozovaona vamu situation in the future, and they'll have to swallow their words. Yeah. So all of that is just I don't know. People, social media relevance. So it's painful. It's our lives that they're playing around with. Yeah. Yeah. That's all I can say. Yeah, what's the take, Sandra?
handizivi Shadaya anga aripo pazvaiitika I'm wondering kuti handimuzivi hangu Shadaya wacho handimuzivi but ari kutaura seanga aripo Shadaya wanga uripo zveshuwa uri kudziziva nyaya dzacho handosvika zvandikangotaura kwaari. Okay. Right, ndingokudzosera kumashure pane zvandoda ngokuratidzai. Okay, sorry. Pazvinhu zvese zvamundara Mtukudzi, uyu musikana anonzi Sandra akasiyirwa kaheti aka kaakapfeka aka, and then Selma akapihwa rimwe bottom, so ranotaura kuti every winda ndoripfeka, and vana vari kutaura kuti hatitomborina kana basa nazvo zvese izvo zvokuti tiri kuda magitare, tiri kuda chii, but tiri kungoda kuti mhuri yedu ite sei ibatane. Nangoti ndingotaurawo ipapo ndichipfuura neipapo, but nyaya hombe ndoziva kuti amana tiri pakugadzira content, tiri pakutsvaga tichida kuti titsvage relevance, but dzimwe nyaya dzacho ngatisangotaurai kwatinenge tisina kuswera. Ukazonyatsoona the full interview iyi and then womboteerera song inonzi Nhapwa, ndobonyatsoona kuti ma1 vana ava havasitombonyeba kana ka1. Saka ngatizivei zvekutaura, ngatitange futi taita dzombongororo, taongorora tobva tazotaura nditira. But ndonyaya ngachikufamba nayo zvamanje so me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes tokuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.